Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigwa chitupa changu. Ndauyawo panapa ndine confession yangu yandiinayo. It is just that ndinotya kukuudzai zita ravo prophet ava, but I hope kuti through my confession other people they are going to get help, because kune vanhu vazhinji vari kungorarama vari murima vachifungidzira kuti ivo pavanoenda kumachechi avo awa mamega churches then they will find God, but what they do not know is that machechi iwawo, most of them, they are just cults. That is why muchiona kuti muchechi imomo munenge muine munhu one uyo anenge ari the center of attraction, the center of everything. Haumbooni umwe munhu achisimudzirwa muchechi imomo kuzoitawo kana a senior pastor, but ivo prophet ndivo vega vanenge vachirana chechi iyo just like a CEO. Ndo zvandakaudzwa naprofeti avo vandainge ndichifambidzana navo panguva yacho iyoyo pandakamboitawo musikanzwa ndikatanga kuita gumbo mumba gumbo panze, ndikatanga kudanana navo. This was before the fame, before he had made so much money like he has made right now. Isu pari zvino vachamboticheka here, havasisina kana basa nesu, but ndisu takatotangawo navo. Saka it is more like a cult. Vakanditi I am the CEO, I am the face of my company. This company that he spoke about was the church. Ipapo at that time when I started dating this guy, I was already married, but ndainge ndichiri nemwana wangu 1. Then ndakabva ndachizoita hangu umwe mwana wenumber 2. No, mwana iyeye haasi wavo prophet, because I don't think kuti you'll ever tolerate a woman having kids with him, because ivo vakati the only proof that people can have that I am someone who is promiscuous anoda vakadzi, if there is a woman who will fall pregnant for me and then she comes out demanding kuti anoda a DNA with me and then it comes out positive. Saka vakagara vandiudza, because amongst all the women that he has dated, including the wife, andifungi kuti vane munhu wavakamboshare naye masecrets like the way that he used to share the secrets with me. Saka vaitondiudza kuti inini mwoyo wangu shamarika nekuda kwenhamo yandakaona, ndakatozviudza kuti zvitori nani kuti ndige ndichiita mwoyo sewasatani, because ndakatambudzika kwenguva refu ndichizamawo kuti ndige ndichibudirira muupenyu, but ndairoyewa nevehukama. And ichokwadi, the mistake that happened to him was that vakaroyewa nevehukama. Saka vaiti pose pavanenge vachida kusimukira vobva vadonhera pasi, and hama dzavo dzaitovaseka kuti mazvionaka anga achifungidzira kuti iko zvinozvo ava kuda kubudirira ko zvazoguma nepi. So vakatondiudza kutoti that is what caused him kuti vange vachizotanga kufamba vachitsvaka n'anga dzinovapa masimba. After Bible school vakatombotanga kunamata kumasowe, but vakangozviita kwemavhiki mashomanana ndokubva varegedza kuramba vachienda kumasowe, but vainge vava kuda kuita zvechiprofita kuburikidza nekumasowe. But nekufamba kwenguva vakazotoona kutoti kune mari ndeuko kumasutu uko kunoenda vanhu vakadzidza, vanhu vanenge vachida kubudirira ndiko kune mari. He used to laugh and say kuti ko kumasowe, dai ndakaramba ndiri kumasowe ndaizoita mari here, kana ndikada madonation vaikwanisa kuzondipa madonation here. But when I am speaking to professional people, at least kana tikataura kuti tuda kutenga kana stand yechurch, vanhu vanotouya nemari yakawanda, because already they have made it in life. And I met him when he was from Bible school. Handizivewo kuti ndakambodei paari, because ainge asati atombova nemari. Maybe it was because ndaiva munhu ainge anyanyisa kurwadziswawo nemurume wangu. No big church, asati ava kupfeka hembe dzinodhura, no convoy of cars kana mabodyguard. Ndikatoona mapictures ake aine mabodyguards, ndinofa zvangu nekuseka. Kana page rake handichatomborifolowe zvangu kufacebook. Dzimwe nguva ndinonzwa ndichibatwa nemweya weshanje ndichiti
asiko sei takazorambana because tainge tiri vanhu vainge vachiwirirana, asi mwoyo wangu zvekare unenge uchirwadziwa ndichiona vanhu vanenge vachiitisiwa mucomment section, and vamwe vacho vanotodefenda muprofita wavo vasingazvizivi kuti muprofita wenhema. So at that time aitongofamba achitawo zvekuparidza kiki. I still remember there was this other time patakatomboenda tose kugokwe, ndakatoba motikari yemurume ndikamuudza kuti ndainge ndichida kumboenda kunoona amai vangu. Tainge tisinganyatsokuwirirana panguva yacho iyoyo, plus nekuda kwekuwirirwa nemurume iye ainge ava kundinyengerera, ndainge ndisingabvumidzwi kudhraivha motikari, but at that time ainge ava kundipawo tambo refu. Saka motikari iyoyo yakatoenda ichidhraivhwa naProfet, tikaenda kugokwe tainge tiine chispika nezvimacheya, ndobva atanga kuparidzira vanhu. Vanhu vakatouya but not that much. Panguva yacho iyoyo ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda ainge ari muprofita wechokwadi, ainge aine calling izvokwani, ainge atoripo pakutotsvaka mari. He was struggling. Dzimwe nguva ndini ndaitomupa mari kutomutengera hembe, and then I even helped him. Ndakatoenda ndikatonotaura nevamwe vakomana. We ended up designing his first church banner. Ndini ndakatoshandisa mari yacho, imari yandakatobira murume wangu. Then he then started getting a lot of people coming to his church. Ndikangoti it changed overnight. He called me at midnight akandikumbira kuti ndinge ndichiuya kumba kwake. Mudzimai wake ainge asipo, akaenda kumusha, neniwo murume wangu ainge asiko. I then went to his place and I found him. He was standing outside ari musvo zvake, ainge akangomonera tauro roga. Ndakamubvunza kuti kochi, ainge aine mabhaketi ainge akazara nemvura, manhukwiro ainge achiita mabhaketi, mvura yainge iri mumabhaketi imomo. It was something else. Ndakamubvunza kuti ko what is going on, akabva andiudza kuti wainge uri munamato wake. Zvino iye ainge asingatendedzwi kuti ange achizvigezesa ega, uye zvekare ainge asingadi kuti mudzimai wake ange achizviziva kuti ainge aine minamato iyo yaainge achishandisa. Mvura iyoyo mukomana shainwa zvisingaite. Akabva azondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiita sei. Ainge akapfugama, then ndaipota ndichichera mvura yainge iri mumabhaketi nejagi. Ko iyo matonhorero acho ayainge ichiita. Wakashinga kane murume iyeye, kana kuuraya munhu. Kunyange ndikanzwa mahunga zvichinzi pane musikana waanenge akaurayisa musikana anenge aine pamuviri pake, ina handimbofunduki because ipapo mukoma it was 12 am midnight. Mvura iyoyo yaitonhora ichiita kucheka makumbo chaiko nekutonhora, but akashinga. Mabhakets acho ainge akawanda ari 7 one by one, ndichimudira mvura iyoyo mukoma. Koiko kubvunda kwaainge oita, kunyange pandaimuti iwe wanyanyisa kupindwa nechando, let us stop this what we are doing, but aitoramba achitoti no, ipapapa ndipo pachabva kubudirira kwedu. Saka ramba uchingondidira mvura iyi nekuti ndo ichandipa masimba. Yengonzi imvura ichandipa masimba, mvura yeBethsaida. Kondaigozivei kuti yainge iri mvura yainge yakambogezeswa zvitunha, mvura iyo yaainge ava kutenga kumoshwari. He later told me, because awa ndiwo ainge atova marituals ake. Every Sunday before service aitoti ange achigeza nemvura iyoyo iyo yaanenge atengeserwa nevakomana vamwe vaainge ava kuwirirana navo vaishanda kumoshwari. Mufunge zvenyu mukoma, regai ndiseke zvangu. Pavakomana vacho ivavo avo vainge vachishanda kumochwari, pano umwe wacho akatouyawo kuchechi kwake achitofungidzira kutoti zvimwe kuda kwaitoparidzwa vhangeri rechokwadi. Akatondiudza ndisati ndaziva, akanditi pano umwe mukomana wandava kuwirirana naye akauya this other Sunday kuchechi, because ndainge ndava kuendawo kuchechi ikoko so that ndinge ndichigara ndichingoonana nemudiwa wangu. Saka akandiudza kuti ainge ava neumwe mukomana uyo ainge akatendeuka, ainge achishanda kumochwari. Handina kutoziva kutoti ainge
atomupa basa rekuti iye nevamwe vake vaaishanda navo vapote vachimutengesera mvura. One of that guy kutaura kudai somukoma pamabodyguard ake, kunyangwe ndikanzi ndakutumidzirai mapictures acho iwawo, atova one of the bodyguard. I think kuti ndiye umwe zvekare anotumwa kana kuri kunzi panenge paine munhu anenge achifanira kuti ange achiurayiwa, especially sevasikana ava. Vasikana ava pedza muHarare wose angobatira pamuviri anotoitirwa plan, asi kana kuri kunzi musikana iye akabatira pamuviri akabvuma kunobvisa nhumbu, aiwa mari anokupa, anokwanisa kutokupa mari yekuti unokwanisa kutotanga kabhizinesi. Akangoona kuti unenge wabatira pamuviri anenge asisina basa newe, but kana ukada kuita nharo, because vamwe vanotomusejusa zviya zvekuti vanenge vachifungidzira kuti man of God, zvimwe kuda kana ndikabatira pamuviri ndikamitisiwa naman of God upenyu hwangu kunenge kwatochinja, ndinobva ndatoclaima maintenance. Manje izvozvo ndo zvaakangwarira izvozvo. Hamena kuti anozviziva sei kuti mukadzi waanenge arara naye anenge atobatira pamuviri. So I think kuti bodyguard rake iri rekumuchwari ndo rinotumwa, because vamwe vasikana ka vaakafambidzana navo vamwe vacho vari kutomukira zvipoko kikikikiki. Dzimwe nyaya kadi hadzizoiti kuti ndirambe ndichingobuda musaga, nekuti vanhu vanokwanisa kuzobata metsi yacho vakaziva kuti profeti wacho wandiri kutaura nezvake ndiani iyeye. Saka ipapo paainge ozvigeza nemvura yezvitunha, vanhu vaiuya vakawanda. Munoziva kunonzi kuwanda, vanhu vaiuya vakaita kuwanda. By the time apo paakazondiudza kuti mvura yandaimupota ndichimugezesa nayo yainge iri mvura inenge yakagezesewa zvitunha. We used to meet kana kumalodge each and every Saturday, tonorara kulodge, then Sunday dzichingonoti 12 am tobva tatomuka, you would go into the tub. Ndobva ndachizotanga kumudira mvura iyoyo yandainge ndava kuziva kuti imvura inenge yakagezesewa zvitunha. Akanditi sezvinongoitika kana kuri kunzi munhu akafa munharaunda, munhu iye anokwanisa ainge ari muvengi wako, but kana munhu afa aita sei? Afa anaka. Ndokusaka kuri kunzi kana pakabuda mascandals ake murume uyu, vanhu vanongoti man of God, siyanai naman of God. It is because imvura idzodzo dzezvitunha. Saka iye anotongogara akanaka mumaziso evanhu, especially avo vaanoita sekunge akadyisa, vanhu vanoenda kuchechi kwake, vekutoti they can even kill you kana kuri kunzi ukada kubuda uchiti munhu uyu ndipastor Ningi, because of the way that they love him. Nejuju, because vanotoshandisa juju vanhu ava. Vane mamwe maringi avo avanopfeka, vamwe vacho especially muno muZimbabwe havafariri kunyanya kungobuda pamasocial media vakamapfeka maringi iwawo, so they usually wear those rings in secret. Vasiyana nemaprophets ekunana Nigeria vasina basa nazvo. Saka kuchechi kwacho kwakatanga kuzouya vanhu vakawanda. After that the church was growing like in such a big way that no one could even understand. Saka akabva achizotanga kuita mamiracles mamwe aya anoshamisa. People will start to fall after iye angoti be anointed, kana kuti aingofuridza mumike, vanhu vobva vatotanga kutodonha pasi. I went with him to Ghana. Ndakatoenda naye ndichitoita sekunge ndini mudzimai wake. Patakaenda kuGhana kun'anga yake, ndipo apo paakabva achizopiwa 2 liters yemafuta. Ndizive kuti ainge ari mafuta ei, but akazotanga kumatengesa achiti divine oil, and turi tubhodhoro tudiki diki tumapackages twacho apa tuchidhura sei. Saka oil iyoyo yainhuwa kuita sekunge papiswa maplastics, and he even claimed kuti oil iyoyo yaitorapa zvirwere zvakaita sana cancer, kuti kana uchitsvaka basa unge uchizowana basa, uye zvekare nekudzinga mweya yezvikwambo nemadhimoni. But mukomanashi, it was not holy oil sezvaainge achiudza vanhu, yainge itori oil iyo yaainge akatopiwa nen'anga yake yekuGhana. I even watched him mixing imwe oil. Pane imwe oil so inoiswa mumotikari, handizivi kuti vanoiti chii, in brackets possibly gear oil. Vaihodha oil iyi mumadhamu nemadhamu kikikiki. Pane imwe imba iyo iri kuname hidden
kuimba ikoko ndo kwavainge vava kuita zvekumikisa oiri iyoyo vachiisa mutumabhodhoro. Vanhu vainge vachimushandira nanhasi uno ndivo vamwe vachiri kumushandira as the hosting team, vakadzi vamwe vacho ndivo security detail. Saka vanhu vekutoti vakatobatana zvekuti if the secrets are to be exposed vose vanototanga kutotambura. Saka there is no way yekuti vange vachizobuda pachena vachibuda musaga kuti ndo zvakaitika. So I witnessed vachimixa oiri yacho iyoyo nehair food nemimwe mishonga, but mishonga iyoyo yaienda yonotorwa kuMozambique. Mishonga iyi yaitorwa kuMozambique yaitouya iri mumabhero. Aiva nomwe murume waainge ava kuwirirana naye aiita zvekuhodha mabhero kuMozambique achiunzwa muZimbabwe. Saka rori racho raitoya riine mabhero zvekare riine mishonga yacho inenge iri powder, zvobva zvazozanganiswa vanhu votanga kutengeserwa vachinzi anointing oil, ende vanhu vaitoitenga mukoma. Akabva achizotanga kutengesa wristbands, kukatengeswa anointed water. Pane pamwe pandakatombomukumbira mari akanditi baby pari zvino mari hakuna. Saka akazoya neplan akatanga kutengesa iyo yaainge achiti Miracle Soil, because ipapo ainge ava kunditi ndinofanira kuti ndinge ndichitengawo stand muno muHarare. Saka mari yainge akandipa yainge isingakwani. Ane mari but akaomera. I'm sure kuti vakadzi vakawanda vaakadata they can even witness to this kuti zvechokwadi akaomera zvisingaite even though aine mari. Saka ipapo akazoita plan yekutengesera vanhu Miracle Soil. Yakatengwa Miracle Soil iyoyo, vanhu vakabuditsa mari dzakawanda, but Miracle Soil iyi yainge ichinzi yakatorwa kuIsrael. Izvo dzainge dziri nhema mukoma. Takatongoendawo kune imwe nzvimbo name hidden kwaainge achangobva mukutenga stand ndokubva tanotora ivhu ikoko. Akazotuma zvekare vamwe vaanoshanda navo vakanotora ivhu. Ndo ivhu iro rakazonzi rainge riri ivhu rakatorwa kuIsrael iroro. Vanhu vakaritenga vachiti iMiracle Soil and rinokupa mablessings each and every Sunday. Ndaiti kana ndichikwanisa kuenda kulodge taizomuka pakati peusiku ndobva ndamugezesa nemvura iyoyo inenge yakagezesewa zvitunha. Zvino aizoti kana oparidza waiona vanhu vachieredza misodzi, vanhu vachiitiswa naye prophet uyu. Asi nekufamba kwenguva ndipo apo pandakabva ndachizoona kuti ainge ava kusanyanyisa kunakirwa neni sterek. I think yainge yava nhau yekuti ainge ava nechoice, because at that time chechi yacho yainge yakura. Zvino chechi yainge yava nevanhu vakawanda. Saka isuwo vaainge akatanga navo ainge asisina basa nesu. Ndakatanga hangu kuzviswededza kure naye zvishoma nezvishoma, because ndakaona kuti competition yacho yainge yanyanyisa uye zvekare ndainge ndava kusazvikwanisa. But by the time tichizonorambana, this was after andiudza kuti kwainge kuine umwe murume uyo ainge akatanga kuya kuchurch. He was a humble businessman. Hey, in this world never be humble. Ndakazozviona nekuti kana ukava humble zvinhu zvako hazvimbofi zvakakufambira mune zvakanaka. Murume uyo akauya kuchurch and he had his company, ainge atogara aine mari nechekare. Saka after service ndipo apo paakabva achizonzi aifanira kuti ange achizoenda kumba kwaProphet. Akaendako kumba kwaProphet, then Prophet ava vakazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiendesa mamwe mapepa kukambani kwake murume iyeye. Saka ndakazoti ndaverenga mapapers aya ndopa ndakabva ndaona kuti vainge vachitoita dhiri. Akatorerwa kambani yake naProphet. Zviri very smart, but zvakangotanga nemashares. Mushure mekunge vaita zvemashares, upenyu hwake hwakabva hwazooma murume uyu zvekuti akasara asisina kana mari. Ndokubva atanga kupiwa zvikwereti naProphet achifungidzira kuti Prophet vari kumuitira mwoyo wakanaka, but vakazoti vava kuda mari vakabva vachizomutorera kambani yake. But later on vakazondiudza kuti vakamuendera kun'anga so that business rake ringe
mbobhaja rabhaja ndokubva atanga kushaya mari, ndokubva vatanga kumukweretesa mari kuzonosvika vamutorera kambani iyoyo nanhasi uno ndivo vachiri kuirana. Handizive kuti murume uyu akazoenda nepi. Ndo zvimwe zvezvinhu zvakaitika apo patakazonorambana inini naprofeti ava, but vakandibatsirawo in life. Vakanditi handingambokurasi because ndiwe wangu munhu wekutanga. But mukomanashe muHarare vasikana vapedzwa sevasikana ava vakanaka vatsvuku ndivo vavanonyanyisa kuda kana vakangoenda kuchechi kwavo. Ndega ndakasvika pakuita give up because mazuva ekutanga ndaimbozama kudzirwa hondo dzacho idzodzo kana ndikangoziva kuti vava nomumwe musikana wavari kufambidzana naye ndobva ndatanga kunetsana navo. But ndakasvika pakungoitawo give up ndikangosiyana nazvo. Ndikati evo kana mai prophet vachiti vanozviziva because one day ndakavafonera ndikati saka iwo unoregedza murume wako achidanana nanhengi apa ndainge ndichishandisa private. Vakati ndinozviziva manga mati kudii nhai vasikana. I just dropped the call ndikati kana kuri kunzi vanozviziva saka inini what am I trying to do. Ndokubva ndangoitawo move on neupenyu hwangu. But he helped me with some developments in life. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi vanenge vane zvavainge vakaita murume wangu because dzimwe nguva ndaikwanisa kutongobuda pamba Saturday totoenda tunorara kulodge, murume wangu aisambofona kana kuita sei. Strange things indeed they do happen in this world.